Zizo paMike wanyorera mai tete tsamba izere kutenda for basa ravakaita kuti azikamwe nevanhu akati iye takakanganisirana yes asi for what you did for me I am eternally grateful. Ukuwo King Solomon vaonekwa kukoti vachienda nenyaya iri kunzi ndeyemwana allegedly kuri kunzi meya veHarare ndo vakamitisa mudzimai anga achinzi ndowaKing Solomon nyaya yabuda kwatamira uko. Chikuru ndechekuti panyaya dzavanhu kuti mufambirane nezvinenge zvichiitika panguva iyoyo, please subscribe for more kuitira kuti padzinongonzi dzarira mumastreets tobva tadzikanda ipo pano. Regai titange nenyaya yaZizo paMike anozikamwa kuti ex boyfriend yaMaititi avaidanana naye achiri kutemwa dzinobuda ropa. Wanyora mukomana akati Mukweso ndiro zita rechimbo. Ndicho chimbo chakandipa mukana wekuzivikanwa neruzhinji rweZimbabwe mushure mekunge ndaita rombo rakanaka rekushanda naMother Mama Mai Shushu. Ndakanga ndapedza makore anosvika manomwe ndichiimba nziyo dzakanaka asi dzaisasvika kana kutenderera kuruzhinji rweZimbabwe. Asi rimwe zuva randakatanga kushanda naMother vakanditi, I can make you famous in one day. Ini ndokuti what? Ndakanga ndatambura nekuimba nziyo dzaisasvika kuruzhinji, dzaisatozivikanwa. Saka ndakagamuchira mukana uyu namaoko maviri. Zuva iroro rakachinja rwendo rwangu rwemumhanzi nokusingaperi. Ndanyora tsamba iyi kuvapa maruva avo vachiri vapenyu. Vazhinji vanogona kufunga kuti ndinosvoda kana kuti ndine kutya nekuda kwekuti takamboshanda pamwe chete parwendo rwamabasa atakabata. Asi handizvo. Ndinofara zvikuru kuti ndakambova parutivi rwavo uye izvi zvakandibatsira zvikuru muupenyu pamwe chete nebasa rangu remumhanzi kusvika pakuzivikanwa navatereri. Nhasi uno ndava nemhuri yangu yakanaka yandinoda uye yandinoremekedza zvikuru, Mai Mashuwa naMashuwa. Ndavawo nezvakawanda zvakanaka zviri kufamba muupenyu hwangu zvandisingakwanisi kutsanangura zvose paruzhinji. Ndatsvukurukawo sekunge ndinoshandisa Feliglow. Zvose izvi zvaisazobvira zvaitika dai ndisina kusangana naMother Mama Mai Shushu. Vakauya kuzondibatsira uye vakaita zvose zvavaigona kuti ndibudirire. Hongu tiri vanhu uye tinokanganisa, ndizvo zvinoita upenyu. Asi kana pane zvakanaka zvakaitwa, ngazvirumbidzwe. Tsamba iyi ndeyekungoti makaita basa nerubatsiro rwese rwamakandipa. Zviri pachena kuti ndinoda kudzokerana nevateveri vandakapesana navo uye ndinoda kuti mimhanzi yandinoimba isvike kuruzhinji rwakawanda uye handinyare kuzvitaura. Kupesana kwakazoitika pakati pangu naMartha kwakaita kuti mimhanzi yangu idzikire zvikuru. Ndizvo zvakanga zvakafanira panguva iyoyo nokuti munhu anokohwa zvaanodyara. Vateveri vazhinji vakaora mwoyo nezvavakanga vachinzwa pamusoro pezvinhu zvataisakwanisa kugadzirisa, uye pakupedzisira takazvifuratira nekuti nguva yafamba uye zvinhu zvakatopfuura. Hapana pandinotaurwa pasina kutaurwa mother. Izvozvo chete zvinoratidza kubata kukuru kwavakaita muupenyu hwangu nerwendo rwangu rwemimhanzi. Pane zvakawanda zvandingarumbidze pamusoro pavo. Ndakanga ndisina kumbovatenda pachena paruzhinji pamusana pekuda kwemabasa avakaita. Nhasi ndadzokera shure ndikaona zambuko randakayambutswa pandakatorwa nepandakanotsvetwa. Ndazviudza kuti ngandimedze winyo nditende munhu akandipa mukana wekuti ndisvike pandiri nhasi. Mother, mama mai Shushu, thank you ndinokutendai zvikuru. Ndini wenyu Zizo pamaiki. So e ndo mashoko aya ari kubva kuna Zizo ari kuti aiwa guys ka e paunenge waitirwawo zvakanaka you need to be grateful. E maitova hulengende namaloti ka back then mamboiona here nziyo mukweso endai mundoona hoyo thanks wangu you did a great thing little brother my titi's diary please accept the apology mother mama mai shushu thank you in advance e vamwewo vakati well done though I know a lot of things happened zvamusingagoni kutaura. But this is wonderful, wagona. Pachishona tiri kuti baba marakidza kukura zvisina kana kupokana. Cat family, we are here. Waita zvakanaka wakumbira ruregerero mukomana. Kana zvinhu zvako zvichatambanuka, ndinovimba maititi vachadaira ruregerero rwako. So vazhinji vari kufara zvikuru, vakati zizo pamaiki ka. Aiwa, kugona kushandidzana nevamwe nekugara nevamwe murugare chinhu chakanaka. Kugona kuti sorry paunenge wakanganisa zvinhu zvakanaka zvakare. Tomanya kunyaya yaTadiwa naKing Solomon. Zviri kunzi mwana haasi waKing Solomon. Regai tingokupai guhwa racho semawiro arangoita. Guhwa, guhwa kani, hide me. Guhwa riri kubva nepaMabvuku Police. Vari kutsvaga Tadiwa, baby mama waKing Solo. Ari kunzi akasungiswa nesister yake after amutyisidzira kuti ndinokuuraya. Tadiwa akashandisa mabouncer ecity council achiti as long as ndiri girlfriend yameya weHarare handisungwe and handirare mumacells. Hanzi musikana anotodena nekuganza achitemba meya, and meya vanobuda ziya kumhanya-mhanya kana asungwa. Pane umwe futi nyaya yaTadiwa iyo, mai vacho vakambosungwa. Loya rameya ndiro rakauya, anonyeba kuti hama yake kuvanhu vasingazive, but vadanana for a very long time and anotochengeta mhuri yanaTadiwa nekuendesa kasista kake kuchikoro. Ndivo meya ava. Musikana aishandira Tadiwa aiti kanzuro yakambouya mushopu yaTadiwa ikaudzwa namai vaTadiwa kuti ishopu yemukadzi wameya ino, fonai, and salary akabhadhare, kanongoti mhanya kucentral, hapana zvandinoitwa. Pane zveumwe atsinidzira guhwa racho ndokuti panyaya yaTadiwa nekadhara ako, vanhu vakawanda paHarare vanozviziva and family yaTadiwa inozviziva. Vanotokurudzira chiulengende chemwana wavo. Ndiye anotonzi mukwasha wangu namai vacho, baba vachitogutsirira. And it's true, Tadiwa haabhadhari vashandi, vanongoita 2 or 3 months ochinja, and anotovatyisidzira kuti report kwamunoda, handisungwe. We used to be friends naTadiwa a year ago, tikazosiyana because ini ndakazoona kuti hamuna chirimo mumastreets, tiri kungotenderedzwa nethe same man paHarare, muchingombeya nemabhawa, motengerwa shampopo. Umwezve ndokunyora akati guhwa ndinaro V11 rese rakati ti handina mashoko akawanda, but mumastreets zviri kunzi King vabviswa pamwana. Mwana ndewekadhara kapfupi aka kanetsa kudai. After pabuda makuhwa ese aya, King Solo vatonzi vari kutambira kucivil court mazuva ano kuti vane munhu akavavhara mari yavo here. Ko havachaposte vane mwana wane? Inga vanyaya yeyi iri kuita kuti mukuru vatambire kucivil court? Maybe idhiri remari, hameno. Ndokubva hanzi batanidzai nyaya yacho yakambotaurika. Pane azoti adzoka zvakare zvekuti mwana haasi waSolomon might be true because Solo akapedzisira kubudikira nemwana muna April and pari kunzi ndipo pakabuda chokwadi. Vamwe vari kuti koti yakati ngapaitwe maDNA, vakamirira maresults, but King vari kuzama kumubvisa pamwana. Zvekufanana kwevanhu kwaMugabe, vanhu vanenge vakafanana wane, but result yoti hapana chenyu chiri mumwana. So ndo nyaya dzaburitswa. Kuri kunzi mwana ndewameya vekuMabvuku. Ana Solo hapana nyaya, basa nderekuchengetwa nevasikana nekudya sadza chete. Why akaramba kutoresa mwana birth nezita raSolo? Tadiwa knows the real father. Ako kaunzei kuno kuEpworth tikape mukadzi. Vamwewo ndokuti if it happens kuti mwana haasi wake, anenge azorora zvake drama. Solo at least anenge asiri attached kumunhu ane drama upenyu hwake hwese. So vamwe vari kungoti guys ka, tichadzidza zvakawanda pamusoro pemafriends aya. Soro ndizuro umwe akaurawa neshamwari, nhasi tiri pano futi neshamwari dziri kutiudza zviri kuitika between Tadiwa nameya vekuMabvuku, kuTafara, Epworth nenzvimbo dzakasiyana-siyana dzemuguta guru. Imikani, zvakaoma. Aya maallegations that are flying out there, kuri kunzi mwana haasi waSolo. Zvakaoma. Tange tichingokupai zvizere munyaya dzevanhu, tichabuda chete.